Tinotenda Mwari zvikuru maererano. Regai ndikukwazisei ungano dzvene yaMwari muzita raMambo Jesu. Amen. Regai nditende Mwari nekuda kwemukana wavatipa kuti tinzwe kutaura kwavo muupenyu hwedu. Regai ndiremekedze vatungamiriri vese, magosa ese ari pakati pedu, mufundisi vari pakati pedu, eh, vabvuwi, vaimbi, mufundisi uye namai muzita raMambo Jesu. Amen. Sada ndishumire kubva kubhuku ya First Samuel, First Samuel chapter 30, chaverenga pavhesi 11. First Samuel chapter 30 verse 11. Chanditaure pamusoro pechinhu chandingati answer kana kuti mhinduro. Ndofunga munhu wese ane zvaanoda kuti Mwari vamupindure muupenyu hwake. Eh, ndakanzwa vamwe vachiti ah, ini Mwari havasati vandipindura. Eh, kune philosophy kutaura kwevanhu kuti aiwa mhinduro yaShe inononoka, which I chose to differ. Mwari havanonoke nekuti vanoita zvinhu nenguva yakafanira. Munhu anononokerwa nekuti ane time frame yake, but ivo Mwari havanonoke nekuti vakatendeka. Eh, saka mhinduro yacho inononoka. Vanhu ndovangatononoka kuziva kuti Mwari anopindura sei, uye vanogona kunonoka kuziva kuti mhinduro yacho inouya yakaita sei. Pane nguva yekuti munhu unogona kuti ah, dai Mwari vandipa breakthrough ndawana mari. Mwari wokupa a connection, relationship nemunhu anoziva basa raungaite kuti uwane mari. Iwe wospoila relationship iyoyo, wodzokera futi kuprayer, nekuti hausi kuwana mari, uri kuwana munhu achakuratidza mukana une mari yacho. So there are times yekuti pamwe pacho Mwari vanopa a seed to the sower. Chavari kumupira seed ndechekuti akadyara anokohwa wozodya, but there are times yekuti Mwari vanopa bread to the eater, kuda kuti pane nguva yekuti vamwe vanogona kupa a direct answer yechinhu chauri kuda, but there will come a time yekuti Mwari vanokupa mbeu yechinhu chauri kuda. Alright. First Samuel chapter 30 verse 11. They found an Egyptian in the field and brought him to David. They gave him bread, he ate, and they let him drink water. They gave him pieces of cake figs, 2 clusters of raisins. So when he had eaten, and his strength came back to him, for he had not eaten no bread or drank water for 3 days and 3 nights. Then David said to him, To whom do you belong? Where are you from? And he said, I am a young man from Egypt, servant of the Amalekites, and my master left me behind, because 3 days ago I fell sick. We made an invasion of the southern area of Kerites in the territory which belongs to Judah, and the southern area of Caleb, and we burned Ziklag with fire. And David said to him, Can you take me down to this troop? So he said, Swear to me by God that you neither kill me or deliver me into the hands of my master, and I will take you down to this troop. Mwari vakuudzwe nekuda kuverengwa kweshoko rako ndinamate. Father, we thank you for your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Yandaverenga apa ndeyaDavid ari kutevera mushure mekunge musha wapiswa unonzi Ziklag. But pakapiswa musha, zvipfuyo zvakatorwa, mhuri dzikatorwa, vakaendwa nawo. So iye anga anamata, ukaenda 30 verse 1, akanamata akati, Mwari nditevere, ndinokunda here? Mwari ndokubva vamupa assurance yekuti tevera, pursue, surely you overtake and you recover all. So Mwari vamuudza, vamupa answer yaari kuda. So haasi kutevera nekuda kwekuti ari kungoda kutevera, ari kutevera nekuti Mwari vamupa assurance yevictory. David is one of the men wekuti haapinde mufight to win, anotanga abvunza win kuna Mwari wozopinda mufight. Waitanga wabvunza Mwari kuti zvinoita here kuti ndirwe, nekuda kwekuti pamwe pacho unorwisa Mwari zvaasina kukupa nyasha dzekuti urwise. Matthew chapter 2, Joseph unotaurirwa in a vision neangel kuti Kuti torai mwana mutize naye, nokuti Herodhi ari kuda kuuraya mwana. Mwana vari kunzi vatize naye ndiJesu. Ari kupiwa advice naMwari kunzi tizai. Ini ndinoziva Mwari ari Mwari wamasimba ose. Matthew chapter 2 anoudzwa kunzi tizai nemwana, mwana wacho ari Jesus Christ. So there are times yekuti ukasanzwa izwi raMwari unogona kushanda nekufunga kwako, nekuti aigona kuti kana ndiri naMwari, kana zviri zvaMwari ndinoramba ndiri pano, Mwari vanondichengeta. But kunzwa izwi raMwari kunokuchengeta, nokuti vakaudzwa kunzi ibva ipapo, tizai. So mhinduro yaMwari yatinotarisira dai Mwari vapindire muupenyu pane zvese zvatinochema yakauya. It's unfortunate kuti unogona kuti haiwa zvangosati zvavo zvandakaitira zvacho asati zvaita. Inhau yekuti mapinduriro ava Mwari vanopindura sezvavanoda, iwe unoda kupindurwa sezvaunoda. Saka pane kaclash mbichana. Ivo vanokupindura saMwari vanoziva ramangwana, iwewe unofunga ramangwana hauzivi. So there are times yekuti vanoita sekunge vari kukurambira nokuti vari kukuchengeta, wotonzwa sekunge hamuna kupindurwa, but unoziva here kuti no iansa kwete itori mhinduro. Saka iwe unoti handisi kupindurwa nokuti uri kuda yes, but there are times yekuti yes wauri kuda ari more dangerous. Waungatoda izvezvi ndi no no wacho achirwadza, but Mwari nokuti anoziva ramangwana, that no is better for today. So David apiwa assurance, audzwa naMwari kuti tevera unokunda. So ari kutevera, ari munzira. Mwari havana kumupa direction, vamupa assurance, vamuvimbisa kuti unobudirira, but havana kumuudza kuti zvinhu zvako zvaenda nekupi, vanhu vari kuda kutsvaga vaenda nekupi. So tingati akapiwa half answer inokompletwa nezvaachaita along the path. So pane nguva yekuti mhinduro yawakapiwa haisi complete, inokompletwa nezvaunoita. Mafambiro ako, mararamiro ako anosanganisa answer yawakapiwa naMwari kuti ive complete. Bhaibheri rinoti kudii? Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Ukapinda muchechi, ukapfugama pa ukanamata, denga harivhurike Mwari wokupa. Zvakuda kufunga kuti anobva kuna Mwari, asi anowanikwa kumaraini kwavo. Hazvirambidzwe kufunga. So it seems as if the answer is not complete kusvika wakuita thinking, not praying. Harirambidze kufunga, rinoti musafunganya. Do not worry, harina kuti do not think. Mind igift yakapiwa munhu naMwari. Kune zvinhu zvizhinji zviri kutotibatsira pano panyika hazvina kusikwa naMwari. Semic iri kutibatsira voice risaperi, haisi creation, ithinking yakaitwa nemunhu. Kufunga uku hazvina kusikwa, kune akafunga kuti zviititire zvakanaka. So kune dzimwe mhinduro dzekuti Mwari havachakupa nokuti vakakupa pfungwa. Pfungwa yako itori package yeblessing yaunofanirwa kurarama nayo. So David wanamata Mwari nditevere, ndinogona kufamba kubasa ini ndiri mufaridzi wemuroad, street hakuna kuota. So assurance apiwa, tevera unokunda, unobudirira, but pane nyaya along the path. Kune zvinhu zvekuti nyangwe Mwari vazvitendera kuti zvive zvako, zvimwe zvacho zvinotoda kutora patience, zvimwe zvinotoda kutora strength kuti uzviwane zviri zvako. Adzimai vangu vandinawo kumba, ndinotenda Mwari, Mwari akandipa mudzimai ari right, but pandakavapfimba ivo vandakapiwa naMwari vakatonditi kwana. Haangobvuma vanokuti zvabva kuna Mwari. Pakatodawo kakushingirira kuti hamukwana imo, unotokwana kwana kusvika zvaita. Pakava nepatience, pakava nekutsungirira. And kutsungirira, not patience, one of the fruits of the spirit. Zvoreva kuti kune zvinhu zvakanzi naMwari ndezvako, but zvinototora effort yako kuti zvibatike muruoko rwako. Zvawakanzi naMwari ndezvako. Kana Kenani vakanzi vaipiwa naMwari, Mwari haabvise vanhu vari muKenani. Mune vanhu vamunonofaitana navo pazvinhu zvenyu. Kenani ipromised land yapiwa vanhu naMwari, but kana maenda kuKenani hamungosvika muchipinda. Kune zvinokurwisai ikoko, kune zvinotodemanda your faith for you to take over. So mhinduro yaMwari muupenyu hwako, Mwari havanonoke, Mwari vakarongeka, vanoita zvinhu nenguva. Mhinduro yakauya kudhara. Chiri kupotseka kuziva kuti mhinduro yacho yakauya in which form, sechinhu chipi, senzira ipi. Mari chaiyo, ukanamata Mwari, inoda mari, silver and gold belongs unto the Lord, but vakada kutokupa iri mari chaiyo, dzimwe nguva havakupe mari yacho. Vanokupa a plan, a project, a vision yekuti uite pursue kuti usangane nemari yacho. Joseph wakarota ari mambo, but paakanopinda muEgypt haana kutanga kuti chef, akatanga kuita garden boy, akashanda kumba kwaPotifa. Iye akarota achipfugamirwa, akasvika muplace yedream achinopfugamira vamwe. Chaakagona kuita chii ari muplace yedream yake? Akava negood character. So paunonamata kuti Mwari makarangarira Joseph, chirangarirawo zvakaitwa naJose wacho, nokuti zvakaitwa naJose zvinobatsira zvakaitirwa Jose naMwari. Joseph akasatya Mwari, even akarota ari mambo, akapinda muEgypt akaita unhu usiriwo, anongopedzisira angori auseless boy. So mhinduro yaMwari inobatana nezvaunoita. Mhinduro yaMwari inobatana nezvaunoita kuti ibatike muupenyu hwako. Hove inoraramiswa naMwari, kwete nemvura. Chese chinorarama chinotora upenyu kuna Mwari, but hove ikabuda mumvura inooma, Mwari ariko. Kana ikatodeclare iri kunze kwemvura kuti kudenga kuna Mwari, ndinorarama zvakadaro, inomufira muprayer. Bible rinoti God commanded the waters to bring forth fish. So kurarama kwave mumvura icommand, iprinciple, ishoko raMwari. So outside water yabreaka the cycle, the pattern yeanswer yaMwari kuti ive nekurarama. Achichota osa kune munhu wekutoti anogona kuignore the preaching and everything, anoda kubatwa musoro chete. Kunamatirwa kuri right, but pane nyaya ndepekuti ukabatwa musoro usina kubatwa mukati memusoro, answer haite complete. Mwari unoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Ukanzwa achiti vanhu vangu, ari kutaura vanotonamata chaivo, ende arinobvuma kuti vari patight. That statement is very dangerous. Mwari anosvika paanobvuma kuti ndevangu ava, but vakuvara. Vanhu vangu vaparara. Zvekuti uri wake anotozviziva, asi zvekuti uri kuparara anotozviziva futi, ende haazvipe mhosva. Anoti nokuti havazivi. Anopa mhosva munhu wacho ari patight. Vanhu vangu vaparara nokushayiwa zivo. Kuda kuti kutoparadzwa kwete nadevil, aiwa, iwe ukasaacquire knowledge. Mwari ari Mwari wamasimba ose, pane paanongopeta maoko kuti ndevangu, but vakuvara. Kurati pane zvinofanirwa kuzivikanwa. Kana waziva, you act. Action ine nyaya, action ine nyaya. Ini kuchikoro kwandakafoira ndaitodawo kupasa, but kuda was not enough. Ndakafoira ndichida kupasa. Ndo pandakadiscover kuti kungoda chete is not enough. Kana wada, you must do something. Kana wada kuti Mwari vakuropafadze, make sure une zvaunoita. Kana wada kuti bhizinesi rako risimuke, pane discipline nemaprinciples aunofanirwa kushanda nawo kuti zvinhu zviite. Kungoda bedzi is not enough. So David wanamata, "Nditevere, ndinokunda here?" Mwari vakati, "Tevera, unokunda," but direction haana kuipiwa. Saka wakangotanga kufamba. Handizoti wakasumuka sei kubva pamba asingazivi kwaari kuenda, but ari muroad, verse 11 yati he came across a man anga aine nzara, aine nyota, munhu anga asiwa nevanhu vanga vapisa musha wake. Ndiye munhu waakatanga kuita encounter, munhu akatobuda pachena kuti tisu tatopisa Ziklag, musha waDavid wacho. Zvoreva kuti David aigona kuti varume panapa toda example yekuti kana tasangana nemunhu aita zvatisingafarire, tinoitawo kudambura dambura. But he chose to feed the enemy. Identity yemurume uyu ndo identity yevanhu vapisa Ziklag, nokuti is part of the team. Abuda pachena kuti ndasiyiwa nevamwe vangu, tisi tapisa misha yenyu. Zvaifanirwa kupa David hasha kuti Mwari, ndasangana neenemy number one, ndada kumboratidza kuti ndakagumbuka nemusha wangu. But wakasarudza kupa murume uyu chingwa, akasarudza kupa murume uyu mvura. Ari kumupirei mvura? This man was sick, he was about to die aine nzara. Saka David chinhu chaasiri kuziva, chaasina, idirection. Victory audzwa kuti unokunda, kuti vaenda nekupi hazive. Anoziva kuti vanhu vaenda nekupi ndiye wacho ane nzara, kurati anga akufidha direction yake. Haisi loss. Why? Nekuda kwekuti tikarega murume uyo achifa, hatirecover, nyange Mwari vati munorecover. Why? Nekuti nyange Mwari vati tinorecover, hatisiziva kuti vanhu vacho vaenda kupi. Saka ari kutoziva paenda vanhu, ndiye asiwa paroad. Saka chatofanirwa kuita naye kwete kumurwisa, nokuti tikamurwisa tiri kurwisa direction, tiri kurwisa recovery yacho. Kunati pamwe pacho tisi tinoponda mhinduro yacho Mwari vairirisa along the path. Bible mune murume akanamatirwa katuna, Jesu wamasimba ose. Murume akanamatirwa ari bofu, ndokubva kuti wanzi uri kuonei? Zvikanzi vanhu kunge miti. Kurati anga ane maproblems two. One yanga yakavigwa nokuti anga asati akuona. Munhu anga ane maonero akaipa, but zvaasingazikani nokuti anga asiri kutomboona kwacho. Tine vanhu vane maproblems two, but akavigwa neone. Uri munhu anotodada, but hausati wane zvekudadisa. Zvinotooneka pazvishoma zviripo kuti pane basa. Unotokurumisa zvako, so zvangu zvikafamba, munhu aita mudumbu, unotooneka uchiwa. Zvikangofamba tinotokuvara. So murume asanganikwa naye itori part of the answer yaririswa naMwari, nokuti Mwari havana kupa David zvese, havana kumupa direction neasho. Vamupa assurance, unokunda, tevera, but direction inodependa neyo character towards somebody. Chakanakira tsika kuda kwemunhu ndochawakatoipira. Unoziva kuti Mwari waunonamata akatombosiya denga rake akaenda kumba kwaAbhurahamu. Vatumwa vatatu vakaburukira pamba paAbhurahamu. Bible rinoti, and one of them was God himself. Vakatoshanya kumba kwaAbhurahamu, vakatonodya ikoko. Nokusvika muromo wako bati chemunhu, gumbo rangu iri haritsiki kumba kwemunhu. Uchinamata Mwari akatombosiya denga akaenda kumarengi kwevanhu. Deuteronomy 33, tine record yaMwari akatomboenda kunhamo. Unoziva kuti Moses haana kuigwa nevanhu. God came down paMount Nebo and God buried Moses. Bible rinoti till today vanhu havatomboziva kuti Moses akavigirwa papi. Why? Nekuda kuti burial yaMoses yakatendwa naMwari. Mwari kutoenda kunhamo, Mwari chaivo. Ndokuti ndinoziva kuti kudara kuenda kunhamo pasapa. Iwe kunhamo hauendi. Unonamata Mwari akatomboenda kunhamo. So murume asanganikwa naye, identity yake, unhu hwake, kwaabva, ndovapisa Ziklag. But chaasirwa manje chekuti Mwari varona David akagona kuita zvakanaka pamunhu uyu, zvaari kutsvaga anosangana nazvo. Mufunge vanhu chaivo, vanhu chaivo. Usatambire chinonzi munhu. Munhu imhinduro. Ukangodaro una Mwari muzhinji, but ukangopisana nevanhu unogona kupisana nezvimwe zvizhinji. I will show you. Mwari vakasika murume unonzi Adamu. Vakauya kuna Adamu, pakataura statement yekuti hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Aidaro ndiMwari kuna Adamu kuti hazvina kunaka kuti munhu ave ega, ivo vari two. Mwari vaina Adamu vakatoona kuti apa hazvisati zvanaka. Munhu ana Mwari, kunzwirwa tsitsi naMwari, uina Mwari, kuti akashota munhu. Hauna kushota mweya kana Mwari kana ndime, wakashota munhu. Denga rakasvika pakunzwira munhu tsitsi kuti kana munhu asina munhu hazvina kumbonaka. Why? Nokuti chiprofita chekunzi be fruitful multiply. Kana ukanamata zvakadii usina mudzimai hamuwandi. Munhu aitombokura hazviite. So which means Eve was part of the prophetic yaudzwa Adam kuti be fruitful multiply. Adam denga rakaburuka kumba kwaAbraham zvikanzi gore rinouya nenguva ino uchava nemwana kureva Isaac. But ngirozi dzisati dzabuda mutende raAbraham dzakabvunza kuti Sara aripi? Why? Nokuti shoko rataurwa kunzi uchava nemwana rine chekuita nerelationship nemunhu watisiri kuona. Statement yekuti where is Sarah wanga usiri mubvunzo, Mwari vanoona pese. Yanga iri clue yekutoudza Abrahamu apiwa chiporofita kuti uchava nemwana. Kunzi vakuru kana tati muchava nemwana, Sara watisiri kuona panapa kana vakatodzinga mutotsvaga. Because zvataporofita zvinotoda Sara, she's part of the equation. Ichokwadi kuti munhu haana zvaangakupe, but Mwari wacho ane zvaanokupa, anosvitsa kuvanhu. So murume asiwa ari paroda is part of the answer. Why? Nokuti ndiari kuziva kwaendwa kwacho. Kune mombe dzako David dziri kuzivikanwa nemudhara uyu ane nzara. Kwaenda vana vako nemadzimai ako zviri kuzivikanwa nekamudhara kane nzara kasiiwa paroad. So the way yauchatita kamunhu kari paroda ndo recovery yako. Zvakuti David akaponda munhu akabaya baya achiti is part of my enemy. Unopedza makore achingodzungaira asingazivi kuti vanhu vane zvinhu zvake vaenda kupi. Why? Nokuti akaponda pane information yedirection. Ndopanoziva kuti ah, mhinduro yacho inononoka tanzwa nekufamba muno kuZiklag. Ziklag yakatsva totsvaga zvedu. Mhinduro yacho hainonoke. Tisu tinononoka kuziva. Pamwe Mwari Mwari vakada kukupa chikafu kuguta, havanoise chikafu vanoisa mvura. Iwe unobva warima. Wobva wati gore rino Mwari vatipa kuguta. Yet the truth vakakupa mvura. Yes. Iwe ukaziva zvekuita ukaguta. Amen. Promised land iland iri fertile haisi fruit. Which means unogona kutofa nenzara uri mupromised land. Ukangopinda mupromised land ukangonogara kuti iyi nzvimbo yenyasha unofira munyasha. Why the land is fertile but you must know how to till the land and plant a seed. So kune mhinduro yekuti haisi complete kusvika wakuziva zvekuita. Saka pamwe pacho patinomira kudai Mwari aita zvakadai, Mwari aita zvakati, akatoisa kudhara zvinhu zvese zvakafanira, but iwe nekusaziva uye nekusaita unoramba wakamirira. Wotova nekafilosofi ikako kuti mhinduro yacho inonoka. Hatoramba takatsungirira Mwari vane zvavachaita. Ah! Paunopinda muro chete Mwari unoshamisa, vanenge vachakukwenya munomo unoshamisa, hauna zvauri kuita. Unonzwa kuita sei? Truly, promised land haisi guarantee yekuti muchadya. Nzvimbo yakaropafadzwa haisi guarantee yekuti muchanosvika mukaguta. Kunofiwa nenzara kuKenani munhu akasarima even ivhu riri fertile nokuti iland iri fertile haisi fruit. Saka chane imwe challenge yatinayo as Africans kazhinji ndeyekuti vanhu pavanocomplaina takaita independence kudaro so but inda tichitambudzika takaita independence vanhu vanoconfusa word rekuti independence neprosperity. Independence hazvireve rugare. Zvinoreva kungosununguka. Saka unoona zvinenge zvakangosunga iwe wakasununguka. Independence kungoti hauna anokudzvanyirira. Saka ukasashanda unozvidzvanya wega. Alright. So Mwari vanopindura but iwewe kurarama kwako kuita kwako ndokunokomplita answer yawakapindurwa. Kana ukava ne great dream, the character of the dreamer determines achievement yedream yako. Hallelujah. Jose wakarota uchipfugamirwa but ukanoshereketa wamuKenani ndiwo uchafa uchipfugamira vanhu. The dreamer is greater than the dream. Saka uchiona kuti kana ukaita chiroto chakaipa sei, you have the final say iwewe after that dream. Why? The dreamer is greater than the dream. Ukareta zviri negative, ukamuka kuseni, you can cancel that dream in the name of Jesus. Why? Because ndiwe une power over the dream. So chiroto chese chauinacho chekubudirira chinongomiswa nezvaunoita iwe wakachirota. So murume akasiwa ari paroad uyu, ianswer yaririswa naMwari mulife yaDavid, but answer yacho haitangi yakupa zvauri kuda, unotanga waipa zvainoda. Ndopane problem manje. Saka avo kwangoti tiudzei kwaenda vanhu, vane nzara, vasina simba rekutaura. Saka pauri kumufeeda, haisi nyaya yekuti uri kunyanya mufarira sei, uri kuda kufeeda pane information yauzvo zvike zvinhu zvauri kunyanyoda. Saka kazhinji makore anofamba, mandikati asi Mwari, takanamata wani, baba, ndakunamata wani. Kingdom yaMwari ine makeys. Jesu akuti kuna Peter, "I'll give you the keys of the kingdom," which means door rimwe nerimwe rine type yekey yaro. So there are times yekuti formula yauri kushandisa iri biblical, zviri mushoko raMwari, but it's not the right formula for the problem you are facing. Saka Jesu akati zverudzi urwu, zverudzi urwu, kurati kune zvine marudzi nemarudzi. Saka paari zverudzi urwu zvinoda kunyengetera nekutsanya, kureva kuti kune zvisina izvozvo. Saka pacho ukatsanya zvisiri zverudzi irworwo, unounda mahara. Sorry, asi kuti discourage kutsanya, but zoti ndezverudzi. Kuchikoro kana matasereko ukasaverenga unofoira. Ndezverudzi rwekuda kusada zvaunodila nazvo izvi, asi zveprayer kune zvinodemanda maturity, kungokura. Baba yakamufanira vana vaita mufudzi ndadidei kunomuka kura handibate musoro, kura dzinobuda, hazvitsvagi kuprayer, kungokura zvinoita. So kune zvinhu zvokuti uri kutsvaga, but uri kutsvaga hausi kukura, nokuti Mwari vanorespecta maturity to this. Haga naIshmaeri vari murenje vachichema nenyota. Haga wakatora mwana wake akaisa pasi pegwenzi, akatanga kuchema nenyota ari pari. Bhaibheri, ngirozi ikataura naHaga ichiti kudii? Haga ichiregera kuchema nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana, kwete kwako, kwemwana. But mubvunzo ndewekuti ane volume yakakura ndiana mai kana kuti mwana? Sadenga rinenge harisispekti kuchema stereki, nokuti vaichema itu Haga nemwana wake vaichema nenyota. Mwari vakati tanzwa kuchema kwemwana, kwete kwenyu, kwemwana. Kunoti kumwe kuchema hakunzwike. Maybe I will explain sei usinganzwiki. Remember kuti Ishmael ropa rake mwana waAbrahama. Abrahama ndiye ane ukama naMwari, zvireva kuti Mwari vari kunzwa relationship. Kana muri kuimenzaniso, indakura pamai is my brother, itaishanda tese kumai. Zvai kumai life irimo ndeyekudai, semunonzi mukombwe. Mai vangu vaigona kuti ufu hwapera, vondiudza kuti, "Mwanangu, tora bhaketi, enda imba yechi6 muraini muno kwamai kana kuti kwamai Teresa, unopiwa ufu." Hazvinova kuti pakati pese vanhu havana ufu pakati apo. Kusvika kwamai Teresa vaitanga vafunga ukama, kwete ufu. Vanozva kuti ava kana ukawanda sei hatipihwe. So yekuti unonamata Mwari ane zvizhinji haisi guarantee yokuti unopiwa. Pakuwirirana apa ndo pane nyaya. Ende unoziva here kuti taipiwa bhaketi ka, but vaikuudza kuti ngavakuisire kana ushoma. So kuna kuti ava vari kuda ushomayo, kungozivawo kuti wandiri kukumbirawo capacity yake. Basi baba. So this man along the path imhinduro kuna David, but iproblem paanoexplaina kuti aita nezvenyu, tapisa Ziklag. But David ane wisdom dzekuziva kuti ehe, is part of the enemies vapisa Ziklag, but at least tanegotiata a deal kuti titore utiperekedze kwaenda vanhu ava. Saka kana munhu achiziva kune zvinhu zvedu, is now part of us. Let us feed this man. Vanhu paunonamata kuti, "Mwari, raise madestiny helpers of my life," vanofunga one side, kuti destiny helper munhu ari very rich and kind. Sometimes your destiny helper munhu ane problem yaunofanirwa kuhelpa today, paanoraisa okuhelpawo tomorrow. Destiny helper murume uyu imhinduro, ihelp kuna David, but David anofanira kutanga ahelpa help yake. Kubatsira mubatsiri wako. That's why Jesu aikumbira mvura kune mukadzi weSamaria. Paakanyimwa, ndokubva audza mukadzi uyu chakavanzika kuti dai waiziva iwewe ndiwo waikumbira futi kuno. Kuda kuti uri kukumbirwa nechinhu chine zvinhu zviri nani. Dambudziko ratinaro nderekuti mhinduro dzatakapiwa naMwari dzimwe dzacho takaponda. Iye munhu anoona vanhu kunge miti. Chakaita Jesu amunamatire kechituru, munhu wekuti akanzi ndinotsvagira huni, anotanga kutoponda chaari kutaura nacho, because anotongoona vanhu kunge miti. That's a picture yekuti unotarisira vanhu pasi, unoona zvinhu zviri useless. Munhu as long ari mupenyu, vanotaura Shona vanoti seka urema wafa. They are trying to say kuti as long munhu ari mupenyu, ane capacity, ane potential yekuita zvausingatarisiri. No matter how poor zvaari today, but kudenga kuna Mwari unosimudza marombe kubva muguruva. So rimwe rombe rauri kuona nhasi ndo mashefu ako mangwana, zvokuti ukatiita rombe iroro zvakanaka, ndaona wadiscover kwakaenda mombe dzako. So David, murume waari kupa zvekudya uyo, iwisdom dzaatoshanda nadzo. Daakashanda nehasha bedzi, ndopaaidemonstrata hasha dzada kuti matopisa Ziklag, musha wangu, dakuita kudambura dambura vanhu vanyatsoziva kuti takatsamwa. But akatoziva, ndikafaita murume uyu, ndafaita destiny, nokuti Mwari havana kundiudza zvese. Mwari vanditi tevera unokunda, but kuti zvaenda nekupi havana kunditaurira. So in other words, Mwari vakakupa half answer. The other half is your character and your behavior. Saka toona patinoparidza, hatiparidze kuti Mwari aimprove, achinje. Toparidza kuti isusu tichinje, nekuti iye agara ari right. Kuparidza hakusi kuburitsa urongo hwaMwari nekunonoka kwake, kuburitsa urongo hwedu nekutadza kwedu, kuti tikazvipolisha tisangane nekururama kwake. Chese chawakamira, chawakachemera kuti Mwari itai, vakaita, but zvinotora time nematurity neknowledge kuziva kuti kana vakazviita, vakazviita sei, kuti ndisvike pazviri ndinosvika sei. Saka unonoziva munhu achinja chechi, andifunga chechi yacho haina power. Ini pandakaverenga shoko rangu rakati there is power in the name of rinongotaura zvemachechi, but vanhu vakuti wechechi ni power. Ende chandakadiscover, wese anochinja chechi, ukaona aenda kwaaenda, ukamutevera, akushandisa Bhaibheri raishandisa kwaakabuda. Anototakura iroro, angobuda pachena, ndine nharo, but harinyepe, ndine nharo zvangu, but shoko raMwari harirevi nhema. My God. Mwari atonamata ati anonamatwa kuonoyemura kwauda kuenda ndiye, hakuna umwe, havana umwe Mwari munyowani, ndiye. Dzazvoiona patsamba dzaPauro, paainyora tsamba kumachechi, aingonyora tsamba kuvaEfeso, tsamba kuvaKorinte, achitsiura nekuvaudza zvavanofanirwa kuita vari ikoko. Hakuna tsamba yakanyorwa kunzi budai kuvaEfeso, kusirias, endai kuvaGaratiya. Munhu anoparidza kingdom haaparidze transfer, anoparidza transformation. It's not about church, it's about Jesus. Hakuna tsamba yaPauro yakanzi pavaGaratiya muri kuvharana, pindai kuEfeso. Munongorwa tsamba yenyu muri kuvaGaratiya iko. Dada ari mazuva edu inenge iri tsamba kuWesley, tsamba kuMethod, tsamba kuZion, zvakangodaro. Vanhu vachinamata Mwari, vachiimprova, vachiitirwa zvakanaka variko. Murume asiwa ari paroad, demand iri kungotsvagwa naMwari ndeyecharacter yaDavid. Why? Because murume uyu atanga aexplaina kuti tisu tapisa Ziklag, zvinopa David hasha. But chimwe chinofanirwa kubatsira David ndechekuti nyange ataura zvinokupa hasha, ari kuziva kwaenda zvinhu zvako. Saka anoziva kuti Mwari vatitevera unokunda, wosangana nemunhu anoziva kuti zvako zvaenda nekupi. Learn to treat that person well. Rafu yaunoita kuvanhu ndo pakafira mhinduro dzako dzese. Papa Nokuti vamwe vanhu vari kuona vari dying, vari thirsty, vari useless today, they know the direction. Ichocho Mwari ndochaakakuvanzira, haakuudze, unoidiscover wega. Saka Bhaibheri richiti kumbira unopiwa, gogodza unozarurirwa, tsvaka unowana. Zviripo zvaunofanirwa kutsvaga kuti uwane, but zvimwe zvacho haufaniri kutombotsvaga. Gogodza unozarurirwa, kuda kuti gona kurespecta vari mukati. Hapadi baiginya, hapadi breakthrough, panoda discipline. Unotogogodza, ende harina kuti gogodza uzarure, unozarurirwa. Kunati kune vanhu vanenge vakatopiwa nyasha naMwari vari mukati, iwe uchiri panze. Saka unofanira kurespecta kuti vakawanirwa nyasha, rega tiite sei. Ende yekunoka ndakati statement yediscipline. Why? Nokuti kune mamwe manokero anoita kuti vanhu vatye, vakiye futi dhora. Unonoka kunge porisi iyo. Kune manoko ekuti munoziva kuti pano pashata, kuti pane munhu ada kupinza. Maprinciples ari mushoko raMwari, ukararama maari, ndo anokuleada kuanswer izvaunotsvaka, nokuti Mwari vakakupindura kare. But kune imwe answer, ukatarisa murume anonzi Namani, aiva nemaperembudzi. Chakamupa kupora, pane day raakasiya uarmy commander. Anga ari general, ecommander. Nature yacommander ndeyekupa macommands, ndiye anoteererwa, kwete kuteerera. But musi waakateerera musikana webasa, akaenda akandopora. Kurati akakumura nyembe pazvinhu zvemweya. Also, there are times yekuti you look at yourself and your title and you miss your healing. Haaifanirwa kuteerera kamusikana. Ndicommander, ndigeneral, akajaira kupa macommands, but day raakanzwa kamusikana kachitaura, akaita saizvozvo, maperembudzi aka. Kuda kuti Mwari vanga vakatonza healing mulife yaNamani, but healing yaimirira day raachateerera munhu ari mumba make. Saka Namani ndasina kubvira ateerera kamusikana, akaingoti, "Mwari wacho hadi ndipore." Ayo mhinduro yacho inononoka, ndiuri kunonoka kuva humble. Pamwe pacho chakatomisa answer yako kushaya humility. Unongozvinzwa so, une class, une level yavanhu vanososieta nawo. Kuita kwaMwari kunodaro kuti vasiri muclass yako, vasiri palevel yako, ndo vane direction yako. Wodii? Nokuti murume wasirwa parodha, hauna chaungaimure kwaari. He was left there because he was sick, but a sick man is not a dead man. A hungry man is not a dead man. Ari hungry, ari sick, he knows waita zvinhu zvauri kutsvaga. Kazhinji Mwari pavanoda kukupa zvinhu, havakupe direct. Pane munhu wavanotambidza kuti akupe. Kurelata kwako nemunhu iyeyo kunokodzera kutambidzwa kana kunyimwa. Second Kings chapter 4, mukadzi akaenda kuna Elisha akati, "Murume wangu akasiya zvikwereti." Munhu waMwari akamuti, "Chienda unokumbira zvitini, empty jars from your neighbors." Kureva kuti mafuta anowanda nekuda kwezodzo kana wane zvitini. Zvitini hazviwande nekuda kwezodzo. How you relate with your neighbors. Kunzi go and borrow vessels, kuudzwa nokuti mukadzi akari mukadzi wemuprofita. Unoziva kana uri my prophet, uneva unotaura nawo, utaura nemunhu wese wese. Ndo zvakaita kuti mafuta aite mashoma. Bhaibheri rinoti pavakadurira mafuta, mukadzi paakati, "Ndipewo chimwe chitini," vana vakazvitini zvapera. Bhaibheri rinoti, "And the oil stopped flowing," which means mafuta haana kumira nokuti munhu waMwari haana power. Akamira nokuti zvitini zvapera. So nhamba yezvitini iri determined neyour character musociety. Empty jar, chitini chisina chinhu, hachina basa. But usati kune zvinhu zvisina basa zvaunogona kunyimwa. Unyatsonoti, "Ah, R10 haisi mari," but try kuikumbirawo. Unyimwa R10 isina nepa, isingatengi kana ufu. Relationship yako inokunyimisa nezviri empty. So pakanzi enda unokumbira zvitini, nhamba yezvitini icharacter, ilove yauinayo within the society yaunorarama. Muprofita hakunamatira kuti ndinofanira kuti ndodeclare kuti upiwe zvakawanda. Anonamatira mafuta kuwanda, makontena, unhu hwako. So kune zvinhu Mwari zvaunoda kukuitira zvakakura, but hazviitike the way you are in the society. Ah, nanhasi ndanamatira basa iri, harisi kumuka. Rakatouya basa racho. But harina kuuya riri basa, akauya ari munhu. Ende une zvawakataura kumunhu iyeyo. Tine mikana yatakapotsa muupenyu, kwete nekuti Mwari havadi kuti tisangane nemikana iyoyo, but mikana yacho yakauya vari vanhu vaitonida futi help kubva kwatiri. I always give people testimony how I came to Harare ndichibva kuMazowe kwataigara kumaini ikoko. Taienda kugolf, tainotakura mabhegi evarungu vaenda kugolf, so anonzi maketi. So takasangana nekamwe kamudhara kamurungu kaenda kugolf, but kakaponjerwa nemota, ndokubva ndamubatsira kuchinja vhiri. One of my friends angu two vakaramba, vakatoti, "Ah, tumafama kuti hatina mari kamuchembereka." Ndikakuti, "Ah, guys, there's nothing ngatikabatsira." Akasikwanisa kuchinja vhiri, ndabatsira kuchinja vhiri. Hapana kuita 2 months akandisira business card. Ndikafona kana tichiuya kuHarare, ndakavhura company. Ndaienda kukambani kwake, ndaifanira changova an ordinary worker. Ndobva ndati, "I want you to lead these guys pane mukambani yematai." Ndikati, "Manje chikoro handina kuti pasei." Zvanzi, "Wakapasa kuchinja vhiri." Truly, Bible rinoti time and chance are given to all. Ukashaya chance padeski reO level, mucharacter kune chance futi. Time and chance are given to all. Takatungamirira vanhu vakafunda nokungochinja vhiri chete. Hallelujah. Usati wakundikana uku, wokundikana kucharacter futi. Murume akasanganika naye paroad, yange itori trap answer yariiswa naMwari, vachida kuona kuti how you behave towards people who are sick, who are hungry. Mumwe munhu wari kubatsira today ndo breakthrough yako tomorrow. Iyo pfungwa yako ndekuti madestiny helper vanhu vari rich. Some havasitati vari rich, ari madestiny helper ako, vanhu vekutoti ukabatsira nhasi unotombokanganwa, but pane gore raunozosangana uri desperate, ari pabetter position. Unyatsoona asi Mwari shuwa vakaunza munhu mulife mangu for a reason. Mbavha pamuchinjikwa yakati kuna Jesu, "Ishe, kana makuya mumambo wenyu mutirangarire." Jesu akati, "Zviro kwazvo tiri kuenda tese kuparadhiso. I promise you today, ndichaende newe kuparadhiso." Sei Jesu akapa mbavha answer right there? Iwe hausi tsotsi, mhinduro haisi kuuya. Mbavha pamuchinjikwa yakati, "Ishe, mundirangarire." Zvikanzi, "Nhasi chai tiri kuenda." Ipapo ipapo chakagonekwa nembavha chinhu one: haana kutarisa kuti vese vari pacross. Akaita see beyond the cross. Akaona kuti nyange murume ari patight ndishefa. Akatoti ishe kumunhu akarovererwa saiye. Mwari pane paanounza mhinduro mulevel yekuti unofunza kuti munhu haana basa. Kukumbira kurangarirwa nemunhu ane zvipikiri, ane korona yeminzwa mumusoro, ari kupfirwa mate, ndiye wakati ishe. Ndofunga Jesu zvakamuchallenge kuti munhu anoona. Ndo pandakabata shuwa kuti yange iri mbavha zvichiwa inoona. Ah, ndombavha manje wobira vanhu property, woba denga racho futi. Church, machief priest vari kutoreverera Jesu, vari kuramba kuti mwana waMwari, but kune tsotsi rinonyatsoona kuti chechi apa yapotsa, ndishefa. "Ishe, mundiranga zvatiri kuenda." There are times yekuti answer inouya, but inouya sekunge problem, sekunge makatoenzana, sekunge haana chaanokubatsira nacho. Kune vanhu vakatumwa naMwari mulife mako, but havana kuuya vaine zvinhu, vakatouya vaine nzara. Iwe type yawakamirira, waunofungidzira kuti ava ndo vachaunzwa naMwari mulife mangu, havasiriwo. Mhinduro yacho inononoka. That's a lie. Tinononoka kuziva kuti Mwari unopindura sei, nokuti Mwari mukutendeka kwavo vanoita zvinhu nenguva yakafanira. So number one weapon attack yatinayo yadevil iri pacharacter, the way you treat others. Maonero anoita mumwe nhasi ane nyaya. In business vanotomboita anonzi masample, masamples ebusiness ekuda kuona kuti zvine potential yakadii pakubudirira. So Mwari unotombosempula vanhu. Saka Bhaibheri richiti akatendeseka muzvishoma vanomutenda nezvizhinji. Akatendeseka muzvishoma anodenha zvimwe zvizhinji kubva kuna Mwari. Kureva kuti kana uchiroja one room uchinonoka kuchechi, Mwari anoziva kuti ndikamupa full house achauya goha anopedza rini kutsvaira. Zvishoma zvako isempo yekuti muzvizhinji unoita sei. Ndozvona ndakabatikana nemabasa epamba muone room imomo. Ah, full house kutoregera nechechi yacho. Murume akasiwa paroti ndopachakomplitwa zvese zvataura namwari kunzi you recover all. All yako yakavigwa pacharacter. Saka David asati arecover all, akakonzera murume uyu to recover. Anga aine nzara ndiye akatanga kurecover. So Mwari vakafunga kukurwira, unofunga kuti vari kukurwisa. Unenge wapedza kubirwa mari, wavharwa maraunda, uri kutamba kunyika, wouya kuchechi, wodza kuti Mwari anokusumudza, urambe wakadaro, anokupfumisa. Wonyatsoona kuti pandauya kuri right. Vachipedza kuparidza iyo mhanzi. Isai mundi, unotoona ndakupedziswa, vakuti shoma yasara. Vane basket rakamirira yasiyiwa iyo. Aiwa kana ndiwo hawo. Shoma yasara iri kutodiwa futi kuno. Unyasofunga kuti tafunga vanhu ava nevanhu vari kunze vakafanana vese vanotora. Vakangosiyana matorero but timu racho riri kutora. Tora mari iro. Ndina amai vanondichallenge the book of Samuel. Mukadzi unonzi Hana. Hana akati Mwari mukandipa mwana ndosiya pano. Penina yaiva nevana hobho. Haachaite. Siye kana one pachechi. Vana vaPenina ndevekudada nawo kumaraini. Hanenye chechi. Kuchechi aitoenda. Aitopinda pashino paitopindwa nevamwe. But kuna akati Mwari mukandipa mwana ndosiya pano. Mumwe ane 5 asi ndopandakadiscover issue yegiving haisi yenyaya yekuti unazvo. Inyaya yekuziva. Anosiyirei mwana iko kumba kuine nyaya. Kuda kuti anga azvibvisa mucompetition naPenina. Ane revelation, ane shungu nemba yaMwari. Chii chaona chamudena? Anotoziva kuti chakandipa kugara mumarriage ndisina mwana, mumwe wangu ane vana, ndisiri kurambwa. NdiMwari akandichengetera imba yacho. Saka haichengetwe nekuti ndine mwana, yakachengetwa naMwari even ndisina mwana. Saka iyo yandakaitirwa naMwari iyo ndakuitsiva pano. Ende chakakasika kumubatsira ndibhishopu wake. Bhishopu wake vakamutuka paainamata. Vakamuti iwe mukadzi unobatwa newaini kudaro enda uchidhakwa so. Haana kuencouragwa paita prayer. Zvanzi Bishop Eli vakamutarisa vakati too much wine unodhakwa. Ndopaakava nerevelation painsult. Chii chaakaziva? Chakamupa kuti Mwari mukandipa mwana ndosiya pano. Anga aona kuti ipo pano pacho hapasina mufundisi pakungotukwa vanhu. Saka Mwari ndakuwanirai replacement yenyu yakanaka kwazvo. Asi hauzivi kuti Samuel ndiye akatoziva the prophet. Bishop wangu vangoita basa rekushauda vanhu vanoita prayer. Paakangoshaudwa vanhu Mwari shuwa ndoda nemiwo futi hamuna mufundisi. Ndipei mwana ndikupei pastor. Pano havasina pastor tingoshaudwa baba. Ka insult kaka kakawa part of the revelation yekuti agonekwa nebreakthrough. Mhinduro yaunoti Mwari vakanonoka nayo haina mbononoka, wakanonoka kuziva. Wakatadza kuita zvinokupa a complete, zvinocompleta answer yako. Zvaunoti apa muchiitika gore rinouya, he is the same yesterday, today and forever. Mwari haataimire season kana nyika kuti akukomborere. The God of the wilderness is also the God of Canaan. And the greatest blessing yaMwari indaikubvunza kuti iCanaan. Iwilderness. Why? Wilderness for 40 years vaidya kusingarimwi. 10 o'clock kuseni Moses aingobata maiko otanga kushedzera kuti kuchingwa kuchingwa ndotobuda panze kunononga kuchingwa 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 kuma 3 obata futi mike nyama zvuta nyama zvuta. Iri harisi gwenga manje, aya mafaro aya. So the God of the wilderness is also the God of Canaan. So Mwari haataimire nyika yauri, basa raunoshanda. Ah! Blessing haicontrolwe neeconomy, inocontrolwa nefaith yako, no matter the economy. Muprofita akambonyimwa chikafu nevanhu akanogara kubako kurokesheni kuine vanhu. Mwari vakapota vachituma makunguo nechingwa nenyama. Chingwa kana chine nyama ndo bhega ni. Pane kuti ave bhega aitodya mabhega acho futi. Vanhu vasisade kumupa muprofita akati naMwari gara mubako timbokutumira makunguo. Season yekuti vanhu havadi iye Mwari Mwari achida unotongodya zvakadaro. Mhinduro yaunoti yakanonoka haina kunonoka, une zvausina kuziva, zvausina kuita. Munhu ane role to play kuti answer ive complete. Ah, mukore uno vakomana vacho havasi kuroora. Iwe hauna kuona here mota yanga yakasungirwa mabhaluni kwakuchichata munhu kanasi mukore uno. Pamwe pacho unonge uchingozvivhara wega uchizvishingisa, so hazvisirizvo. Ita research yako zvakanaka. Ndakati ukangopinda mubhucha ukangoona mune nzondora, isanye kuti huku yacho yanga iriko. Mukore uno kuna adya huku akakupa tsoka mukore uno. Ukangoona kuine mazondo, mombe yacho yanga iriko, kwete last year, this week. Saka uri kuti zvinhu zvakaoma, uri kunyepa. Ita ndakaomerwa. Bo chinokuwanisa nzondora ihuku yadyiwa nemombe mukore uno. Mwari ari kuitira vamwe anokuitirawo. Is not a respect of persons. Ah, munhu unotenda nekuita zvaanoda, no matter the place. No, izvo tsika yake Mwari ndeyekushanda nefaith yako kurimisa zvaunosvira muupenyu, zvaunonongedzera zvese kuti nyika yacho yazodai, nyika yacho yazodai. Hapana time zvinhu pazvakaita right. Kune vanhu vakangoitirwa right pane imwe time. Haunzwa kure kudhara chita kufanira mabereko nguva yakaipa, hatigone kuita nharo tatisiko, but ukati ndipawo foto yenguva yanga zva zvakanaka, toona mudhara anonyepa akapfeka dzai ainzi matenda futi, ane skipa netsapo yemangai, achienda kuchikoro 13 kilometers netsoka. Oudzawo uri kutenda neuga kuti mabereko nguva yakaipa. Inda unochidaro so. Pane zvakaiswa munzira yako zvausina kunyumwa kuti Mwari aunza munhu for a reason. E, ari kutambura hake, but sei Mwari vandikonekta nemunhu ari kutambura kudai? Iwe unotoona secase, unoona sekunge unochiti why me, sei Mwari ari kuunza vanhu vari useless kwandiri? Murume akasiwa muroad, ukangoponda murume iyeyu, mombe dzako haurikavhi futi. Ndiye ari kuziva kwaenda zvinhu. Don't destroy information invalid. This man was a stranger, but by revelation he was a messenger. So some strangers are messengers of God. Some people who are thirsty and dying are messengers of God. Learn to treat strangers with love. Some strangers are messengers. Iwe unoda vanhu va right right shit. Zvauri kuchemera nekutsvaka izvo ndoko zvakavigwa ikoko. Zvauri kufunga kuti bvai pano, sei muchindinetsa, ndo pane blessing neopportunity yako. Saka unodzoka kupura uchiti Mwari ndikomborere, vanoshama kuda kukomborerwa sei kangani? Why? Nekuda kwokuti makomborero ako patakarilisa iwo wakaatrita semaproblems. Saka mukadzi weSamaria anoti kuna Jesu, takamirira Mesaya, Mesaya akauya achatiudza chokwadi. Achitotaura naMesaya, iye achiti manje wedu takatoita kumirira. Kunyima unoita kuti umirire zviripo. Akamunyima akamvura, ndokuvanza kuti takamirira Mesaya. Kunyima kunowanza kupotsesa zvinhu zviripo. Mwari achitofunga kukukomborera, unoswera wakazvimirira, nokuti kukomborerwa kwacho kwakavigwa mukupa chauri kuchiseka. Zvawainamatira uchichemera zvimwe zvacho zvese zvakauya kudhara. Denga rinotoshama kuti munhu anoda kukomborerwa kangani. Answer takamupa, mhinduro takairirisa, but akaitrita seproblem. Kana une mukana wokuitira mumwe munhu zvakanaka, shandisa mukana iwoyo semukana waunzwa naMwari. Shandisa mukana iwoyo semukana waririswa naMwari muupenyu hwako, nokuti some strangers are messengers. Some thirsty people and sick people are messengers of God. You never know kuti zvawainamatira munhu uyu ari mupath yedestiny yako. Chakapa Joseph kutobuda mujeri, akarapanura hope dzevasungwa, kwete dzemaloya, kwete dzemamagistrate, kwete dzevanhu vari too powerful. A fellow prisoner ndiye akazoudza mambo varota kuti imi, isu taitomborapanurwa dzedu mujeri mune munhu anga usati tingabhadhare. Zvimwe zvinhu zvisingabhadhari zvichabhadhara. Mwari vakarangarira Joseph, akarapanura hope dzaFaro. Inda uchijamba, so akatanga nedzemumwe musungwa. Iwe unokuda zvinobhadhara zvine mari mukati chete. Zvaunochemera zvinobhadhare zvinotanga zvisingabhadhare. Hope dzemumwe musungwa hazvina zadzinokupa, is a fellow prisoner sewe. Haasi lawyer, haasi magistrate. But Joseph, nekuti anga ane gift to interpret, akatanga kuita showcase gift yake kuvanhu vari useless, but vakataura zita rake kumunhu ari useful. I'll give you this testimony tigare pasi. Paridza upedze kaunombomira. Tine second phase. Give you this testimony. One day I was ministering pa street pana First. Ndofunga maclips kuna First. Ndandiri pana First Street, kwainaya mvura. So kana kuchinaya, hapana shade iripo, ndeyemuside memashops. So vanhu vakamira muside meshop. Mumwe munhu bva andibatira umbrella ndichiparidza. Murume ndokubva adarika nepo, ndokubva andiona, ndokubva aenda. 2021 to 2022, time yeCovid, I received a call nemumwe mudhara. So zvikanzi, ndoda kuti uye kuofisi kwangu. I was scared because yaingova nhamba iri stranger. Zvakangoti ndonzi Shumba, uya pa10th floor pabhengi rinonzi Medbank, toda kukuona. I saw you preaching one day kuchinaya, so zvangoya mind mangu timbotaura tese. Zvakandiitira zvakanaka. Murume is a Seventh Day Adventist. Usavadha nofa unoziva. Alright. Vanhu vari correct zvekudaro zvekuti vamwe vese vari wrong. Serious. He called me. Ndoda kuratidza kuita kwaMwari kuti kuri beyond denomination. Ndakaenda kuofisi kwake, ndokubva azviintrodusa kwandiri, ndokubva ati, for this whole year, I know kuti vanhu vane kune COVID, vanhu havasi kufamba, havasi kuparidza, vanhu havasi kuungana, but ndakaona passion iri mauri. One day you were preaching kuchinaya mvura, so Mwari vataura mandiri kuti for this whole year vanhu vakagara nekuti kune COVID, I want you to be on salary for the year. He owns a bank, asi munhu ari kuti ndiye muridzi webank racho Harare paNasa, just opposite, inonzi Metropolitan Bank. Vanonzi Dr. Enoch Kamushinda. Akandiisa pasalary for the year. Indai munzi vakabatiseka ndiri kuripiwa kugara, zviriko zveshuwa. Kugara chai uchingorimaindwa nedate, unzi yako mari yemutoro, yako mari yemutoro, wakagara. But pandakamira parodi, vanhu asingaparidze kuti Mwari uri kutiregerera, tiri munhu waMwari. Ndakangoita Mwari zvavanga vataura, vakaita zvandasingafungidzira. Sometimes unoparidzira vasingakutendi, asi Mwari unotenda basa rake. Iwe unenge uri busy kutsvaga maplatform. Salary yegore, handifoti kune platform ingazvigone for the whole year, hazvigoneki. Ah, murume akaita zvakakura, handingazvitauri zvese zvakanyanya. Alright, I'll give you this one. Anga ari mastands mamwe anoita zvedzimba kune mastand iri kuborotera. Wanditi I want to give you one stand kuroyo. Vada kudzoka mawana kuseri paperwork ikaitwa kudzoka kumba ndani mapapers eland. Akandiona ndichitoparidzirawo vanhu vasina land vanotorojawo futi. Vasina chavanokutenda nacho. Asi Mwari mukutendeka kwake hakusiyi vakadaro. I've seen a lot. Chechi ndinzwei. Paunoti mhinduro yaMwari inononoka. Chirega kumira ramba uchiita zvinodiwa naMwari. Zakaria anga akwegura asina mwana but Bible rinoti nguva payakakwana Luke chapter 1 yekuti anopa zvipiriso mutemberi ngirozi yakamira kurudyi rweauta yakati minamato yako yanzwika. Haana kunzwiwa achinamata akanzwiwa achipa zvipiriso ari paduty serving the Lord. Serving God is also praying. Continue to serve God. Vanhu paunoti uri kunamata hapana chatiri kuona, iwe haumirire kuona, unotenda, but mukutenda une zvauchaona. Regai ndinamate. Father, we thank you for your word, we thank you for your grace. Mazviita Mwari nokuti mhinduro dzenyu dzakadzika dzikauya muupenyu hwedu. Shoko renyu ngaritibatsire to sharpen our character, tigone kufamba murudo, tigone kuva vanhu vanowadzana nekuyanana nevamwe. Tiregere Baba kuuraya nekuponda pane direction, pane blessing yedu. Takupai mbiri nekukuremekedzai muzita raJesu. Amen. God bless you. Regai ndidzorere nguva kuna vandipa mazvita.